Magadi magadi mwase tinokutendai kuti mumwe nemumwe anoteerera mumwe nemumwe anonzwa ndini baba mutongi nauombe yandinayo ndeyekuti nyonagere kunze kwenyika vakashanda vakanyimwa mari dzavo zvadaro havana mari dzavakanga vapiwa. Mumwe munhu anosvika mukufa aine chigumbu nazvo. Kuzoita mwana kuti anenge atanga kambani ane mumwe munhu. Voita kambani yavo vese vari pamwe chete. Kambani yokura yozotora mari obiridzira uyu. Izvo zvine magadziro zvinoitwa. Kuzoita kuti vanoti chimbonipa mari ndimboita zvandati tiite. Ndimboedza kusimudza bhizinesi rangu ndozokudzosera mari yaichinge yawanda. Wobva wanonyudzwa futi nemunhu uya. Achakupa. Saka ivavo vanhu vakafanira vakamuda kuti vakutsvage. Auya achimhanya. Vaikuno. Ndini baba mutongi. Tinozviita. Tizviite saizvozvo.